Gaini kwa sema nilano zakari zama mo Yesu. Amen. Karibu sana. Amen. Tunoku tendai praise worship. God bless you so much. Gaini kwa sema baba na mai wakomana na wasikana. Gaini po ruzo ule utungabiri wese kamsangano uno kuelekea Nikaendelea ngezoa fundisho mpaka titedu. Nilofala nasida sana na Zakare na pastor Raza atazola kwa makore baba wangu. Ufundisho wangu. I'm so happy for you baba. Lutenda nikukamshi wangu luta. Mama kitresha kanaka. Yesu shala ni shule ya shukrani kwa Matthew chapter 15 from verse 21. Matthew chapter 15 from verse 21. Matthew 15 from verse 21. Then Jesus went forth and departed into the coast of Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came out of the same coast, cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou son of David. My daughter is grievously vexed with a demon. But he answered him not a word. And his disciples came and besought him, saying, Send her away, she is crying after us. But he answered and said, I am not sent but unto the lost sheep of the house of Israel. Then she came and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not right to take children's bread and cast it under the dogs. But she said, Truth, Lord, yet the dogs eat the crumbs which fall from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith. Be it unto thee, even as thou wilt. And her daughter was made whole from that very hour. Chema jinta ine kwa shokoleni ilipano mwa ibuno shukura shokoleni alizokea kwa polisi na unatikisa jamani mtoto baba ndi kuna mata mtu alinana ishatona paspeta fura ya tennis kuti koleko kutsa chikoleko achikuvuka kuba nane uchene wakatendeka tabinga kuzwa ine mwa tawaimo pepe kusala Yesu. Amen. Pano baita amai wauya kuna Yesu nebudabela muzima mwana sikana wao chabagona muziva nechakuti zviitika pamwana wangu madhimoni kana tumweya wechina vaenda kuna Yesu nekuda kwekuti she's mature enough kuziva kana kuti kugona kunotisa kuti zviri pamwana wangu izvi hazvidi counseling, zviri pamwana wangu hazvidi kutaura naye, zviri pamwana wangu zvinoda kuti tiende kuna Kristu nekuda kwekuti chiri paari mweya wechina idhimoni. It takes maturity kuti munhu agone kuziva kuti apa pane dhimoni kana munhu asina kunamatirwa kana kuti asina kumanifesta. Vazhinji vedu tinogona kuona kuti munhu ane dhimoni kana anamatirwa dhimoni ramanifesta ndopatinozoti ane dhimoni riri paari. But amai ava vanotaridza kuti vari mature spiritually nokuti vakagona kuziva kuti zviri pamwana wangu izvi mweya wechina. Ivo nyangwe vasina simba to cast out that demon, but vane maturity yekuziva kuti ndiro. So it's another stage kuziva kuti pane demon. It's another stage to have the power to cast out the demon. So laenda kuna Jesu nyaya ndeye mwana wavo kwete iwo, but munhu ari kurwadzirwawo mwana wake, ari kuda kuti mwana wake awane deliverance. Havana kutakura mwana wacho, but iwo ndo vakasimuka vakatanga kufambira nawo ye mwana wavo. Tine vanhu vanoti nhamo yemumwe hairambirwe sadza havagone kufambirawo dzevamwe, but amai ava vanotaridza kuti ndo mai chaivo vanhu vakurwadzirwa nekuda kwesituation yemwana, uye vaziva kuti chiri paari, she is possessed by a demon. Ndachimbotaura pakati tandara nevarume kuti chinhu chakandisurprise pana Job inhau yekuti nyangwe zvese zvakaitika muupenyu hwake, parecovery yake chinhu chaasina kuita haana kudhivorsa,
nokuti zviripo zvaigona kuti Jobho arambe mudzimai wake, nokuti adzimai vaJobho vakamboenda kuna Dhedhi vachirwara, vakati Dhedhi dai matuka Mwari mafa. Statement iroro harina kunaka nokuti mumwe wako afi. Rinotaridza kuti amai ava anofunga pamwe vanga vane mumwewo zvavo angavapromisawo kuti kana zvaenda izvi, because hakuna anoda kuva shirikadzi. Kuva shirikadzi chinhu chisingatambirwe nemukadzi. But ukaona mudzimai akuti Dhedhi fine, kureva kuti kune vamutsana varipo. Pamwe pacho hapana kuprofita, panoda kungosuspekta kuti mai Jobho vane vamutsana vanga vakutaura nawo. Nokuti ukaona mukadzi akushuvira kufa kwemurume wake, but Jobho anosurprise kuti hadivorce. Even paanokafadzwa zvinhu zvaakuita anoramba ane amai ivavo. He was mature enough kuziva kuti chakataura musi uya haasi adzimai vangu, ndezvekumusha kwavo. Hamusati manzwa here zvidzwa nguva muwanano vanhu vagara 10 years 20 years vakanetsana, unonzwa mumwe wavo kana kuti murume achitaura kumudzimai wake kuti haundizivi. Zvinoita nekuti vanhu vagara 20 years vaudze mume wake kuti haundizive, ichokwadi, nokuti zvinenge zvichitaura kuti haundizive zvichangosvika. Hasha ndodzaakutaura, pane chaamari chaada kutozivisa mukau kuti waunoziva akamuroora hasiri pana rashika izvozvi. So Jobho haana kudivhosa nekuda kwematurity ekuandastenda kuti yaiva a spiritual attack. Hakusi kutaura kwemudzimai akarongeka akakwana mudemba yake, chaitaura paimweya wetsvina. So mai ava anotaridza kuti she is mature enough kugona kuziva kuti hongu uyu ndingarova ndikaita zvandingaite ndikamuomesera, but iyi nyaya iyi inoda kuti mweya wetsvina udzingwe uri pari. Tine pataedza kudisciplina vana kana vamwe vanhu muupenyu, but tichitadza kuona the spiritual effect kana the spiritual side yokuziva kuti chinhu ichi haisi choice yake, hongu ndiye ari kuita, but pane zviri kuita zviri mari. That's why mumwe mugara paakaya kuna Jesu akataura achiti mwana wangu kana zvamubata zvinomuisira mumoto nemvura. Noti mugara wena aitochenesa mwana wake kuti iye haadaro, pane zvinomubatawo kuti adaro. Kuna kuti mudhara aitoziva kuti handingarove mufana zvinomubata, pane zvinouya zvinomubata zvomuti mumoto zvikamubata zvoti mumvura. Saka baba vanoziva kuti mwana uyu haisi problemu yake, zvinombopota zvichibata. So dzimwe nguva vanhu vakasaziva, vakasava nemeso emweya ekuona kuti iri dhimoni wemweya, vanofaita munhu. That's why muchaona kuti vadzidzi vakabva vaenda kuna Jesu vakati Ishe mudzingei. Chinofanirwa kudzingwa chiripo idhimoni, but vaakudzinga munhu. Chechi ikasakura pamweya vanodzingana pane kudzinga mweya wetsvina unonetsa muchechi. Bhaibheri chokwadi rinoti hatirwe nenyama neropa, but chokwadi ndechekuti tinoderwa nenyama neropa. Tinotukwa nenyama neropa, but pafight ndopatanambidzwa manje. Ukaziva the true enemy unoziva kutorwa sei. Vanhu varwa nevanhu vari right nokuti havasi mature enough kuziva. Amai ava vataridza kuti vakura zvokuti mwana wavo haachakrova kana kutunga kana kudii, vaakudzifambira. Vachiona kuti mwana wangu usandiremekedza, vazvino kuti hadi kuremekedza mubereki, pane mweya uripo zviri kuda Jesu. Taakuda vanhu vabereki vanofambirawo nhau dzevana vavo muna Kristu, vanopfugama kuti Mwari rangarirei mwanasikana wangu, nokuti zvichida punishment waedza, security waedza kuomesera nekudii, vatakuramba achiita zvaari kuita. Wega zvaakuda kuziva kuti uyu unenge wamweya haasi munhu ari kudai. So vakaenda kuna Jesu. Jesu netimu yaanofamba nayo vadzidzi vake vari supposed kudzidza kubva kwaari, but at this stage vaida kumupawo advice. Ishe mudzingei, she is crying after us. Chirungu chati akauya achichema kuna Jesu achiti son of David, kwete sons, son kureva munhu one, but ivo ndo vari kuti she is crying after us. Kune vanhu vanoda kukwana muprogram, haasi kuchemera ivo, but vanonzwa kuti tiri kuchemerwawo. Ari kuchema kuna mwanakomana waDhavhidha, mwanakomana waJosefa, ari kuchemerwa mwanakomana waDhavhidha. Vati mwana wabhanda ari kuti she is crying after us. Kune vanhu vane tsika yekupindura. Iwe uri kuchema kuna Mwari,
ndiyo ndovanda kuti Mwari akupindure sezvo avanoda. So ndinofara kuti Jesu haana kutora advokesi yevakomana. Asi Bible rinoti akaramba akanyarara. Osaka nhau yekunyararirwa aite zvakanaka iwe une chichemo. But regai ndikuudza imwe element iri kuda Mwari kuti sei apa Jesu wakambotanga nekunyarara. Mwari wedu is a jealous God. The only proof yaangava nayo kuti unoda iye kwete vamwe vanhu, unomuda iye bedzi, paanongonyarara ndopari kutestwa trust nekuda kwekuti kana une plan B unoenda. Amai proof yekuti vanoda Jesu hakuna mumwe munhu. Even akanyarara havana kubva ipapo. Jesu zvikamutaridza kuti amai ava vanofanirwa kubatsirwa nei nokuti havana mumwe wavari kutrusta. Thank you. Hallelujah. Hama dzangu kunyarara kutaura. Vakomana vanofunga munondipupurira vakapinda musikana vakataura naye akaramba akanyarara. Pane zvaari kutaura. Kuti akazotaura uzoda zvaari kutaura. Kunyarara imhinduro. Yesu raite kurabarizi. Wega ufanozwa kuti ndipekusunduka pano. So Jesu akanyarara. Asi vakaramba varipo. Pane period yekuti zvinoendesa uri kutaura naMwari but anoendesa kuti haasi kukunzwa but I've come to encourage you. Ramba uri pana Mwari. Kanguva kekunyararirwa kanoita kuti zvizivikanwe kuti hauna mumwe Mwari kunze kwake. Nokuti kana munhu ane plan B unoziva kuti wakunyararira mupomba unogona kunzwa achiti makawanda mana ndabasa newe unoti anga asunga kumberi. Kunyararirwa uramba uripo iproof yekuti hauna plan B. Vamwe vedu tikanyararirwa tine kwatinoenda takana zvaramba zvokunamata izvi kana Mwari wanyasa kupindura ndaakunotsvaka zvakataura vamwe. But wanyararirwa uramba uripo, that's a sure trust, a sign yekuti handina umwe Mwari kunze kwenyu. Wega zvaita hazvina but ndiri pano kusvika pandizvo. So Jesu nyangwe anyarara mai vakaramba varipo. Ndokubva azopindura achiti ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika, the lost sheep of Israel. Statement iyoyo inoreva kuti munhu akarasika hazvireve kuti haasi wekwaIsraeri. Unogona kurasika but uri gwai rekwaIsraeri. So Jesu ari kuti ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika. Zvoreva kuti unogona kuva uri type yekwaIsraeri but iri muklasi yevanhu vakarasika. Subject and no matter very free. Mukadzi uyu she is a Canaanite woman, asine rudzi rutsva. Kurati ngomindiro yaifanirwa kuti tasimuruke kuti kana makuzodawo dzedu kana makufambirawo dzedu tichauya apa mainga vakarasika kwaIsraeri inandisweko akaramba aripo. Ndobva adiscover chinhu kuti nyangwe ataura type yaari kuda iye saMwari type chaiyo yaari kuda John 4:24 he is looking for worshippers, those who worship him in spirit and in truth. Rudzi rutsvagwa, rudzi richanamata Mwari. So mukadzi wakaramba aripo. Jesu ndokubva apfuurira mberi achiti hazviite kuti nditore chingwa chevana ndichipa kumba. That's an insult. Nedambudziko ravo wakudzwa kuzi kunenge imba. Unoizwa kuti haasi Mwari wandinodawo. Mwari wokuti nhau yandinayo undituka kudaro. But amai ava vakura zvekuti vakanzwa zvinobatsira mustatement inenge isina basa. Vakanzwa zvinobatsira mustatement inenge isina basa. Saka muchinoti vana vadiki vakanzi ngabaiwe jekiseni anoboekana anorwadziwa nokuti haazive zvine basa pachinhu chisina basa. Jekiseni racho setsono inorwadza but iminze kutransporta mushonga kuti kupedze marwadzo. So kune marwadzo akatakura kupona. Saka munhu akuri kana mbuya vangu vecho kuenda kuchipatara vaitoshumira tidai vakandipa majekiseni. Vanga vasina kudai ndabaiwa vanodai vakandipa. Vanonzwa kutambidzwa kupiwa cheko. Isu vapfana taiti kuti vanobaiwa munhu ivo vachiri kupiwa. Waitoti vaisa value pane chinoponesa kudarika marwadzo. Mulife kune marwadzo akatakura yoga.
So Jesu pari kuti handingatore chingwa chevana ndichipa kumbwa. Mukadzi anzwa vhangeri rinoponesa. Chanzwa chinoponesa chii? Anoziva kuti mbwanana dzinodyawo chingwa, asi dzinodya dziri pasi petafura, kureva kuti wakawirirana nevhangeri rinenge rinotuka. Murume aigara paBeautiful Gate, Acts chapter 3. Musi waakafamba, musi waanga audzwa zvaasingadi, nokuti chaaigarira pagedhi aiexpecta kupiwa mari. Musi waakanzi sirivha nendarama hapana, ndobvira akafamba. Hama dzangu kune vhangeri rinoita kuti zvifambe, but rinotuka zvawafambira. Imagine vanhu vese vapinda muchechi vakanda vari mundiro, pouya munhu waMwari anoti mari hapana. Unozoona kuti vanhu vasati vapona manje. Iye anozoti pana pandakagarira mari akuparidza nekuti mari haibude. Asi musi waakaudzwa izvozvo akanzi ndina Jesu kudarika chawakagarira pano. Amai anonzwa mashoko anorema, kosa mukadzi anonzi Hana achema pacheche paShilo achinamata. Anokudzwa mashoko akanaka pekutanga. Akanzi naBishop Eli, mukadzi dai waregera kudhakwa kwako wanyanya. Put away your wine. That statement ndo yakakucreata breakthrough. Chinonzi paakaudzwa kuti kudhakwa wanyanya, ndo paakati Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Sei akuda kusiya mwana kumbekisheni iri kumba naPenina? Angaona kuti Bishop kana akatora mashoko anorwadza kumapuya warriors anonamata. Saka pano ndo pane imwe problem, hapasina mufundisi. Saka Mwari ndipei mufundisi, ndikupei mufundisi pano. Why? Nokuti uyu kana akutuka vanhu, imi Mwari maane problem yemunhu pano. Bishop paakati dai wamira kudhakwa, iye achinamata, akatoziva kuti pachechi ndo patodhakwa. Munhu haisapozi kuencourage vanhu vari kuchema nematambudziko avo vatuka. Saka Mwari mukandipa mwana ndosiya pano, nokuti pano futi patoshota. Ane chaakanzwa kuti mwana wandiri kuda wangu ndiri kumudawo, but Mwari anoda munhu iyeye, nokuti Mwari hasisina vanhu. Chechi yashota mufundisi haisapozi kuencourage nekubatsira vanhu, ndiye ari kutuka vanhu. Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Ndokubva vane mwana. Breakthrough yabva pake kutukwa. Pane imwe insult yakatakura breakthrough. Kune pain nemarwadzo asiri kuuya nokuti unoda kurwadziswa. Bhaibheri rangu noMwari paakati ndichawedzera marwadzo pakupona or increase pain childbearing, zvoda kuti pain was already there, munhu asati apapiwa punishment. Kuti ndichawedzera kusi kuti ndichaintroduce. I will increase pain, not I will introduce pain. Kumukadzi kuti pagara paine pain in childbearing, kwete nokuti munhu atadza, but it was a system yaita kuti agone kurisivha chinhu through that pain. Handingatori chingwa chavana ndichipa kumbwa, ndobva ati homishe. Osa shoko rekuti I receive rinofanira kunge shoko riri very positive, but mukadzi ari kuwirirana nazvo. Handingatori chingwa chavana ndichipa kumbwa, obva ati hongu tenzi. Ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura yatenzi. Kurati mupurogiramu yekudya ndiripo, mukatonditi imbwa pane chandabata kusaidzi dzembwa dzinodya. Kureva kuti munhu ngaadzidze kudyira kueriya kwake. Pane nyaya iripatsana. Munhu wese ane eriya yaanofanirwa kudya nayo. Problem yedu ndeyekuda kudya mueriya isiri yedu. Nokuti ukadyira mueriya mako mauri designed kuti uflowe imomo, hauna zvinokunetsa zvakanyanya. Nokuti inzwa, kana imbwa dzichidya zvinodonha pasi petafura, kuna kuti imbwa hadziende kunotsvaga chingwa. Chingwa chinotsvaga kunembwa, chinodonha chichienda kunembwa. Kureva kuti mukadzi uyu aitsvaga zvinhu zvinofanirwa kutsvaga iye. Zakeo aida kuona Jesu. The real story, Jesu akaona Zakeo.
chisina kuzikanwa naZakeo ndechekuti Jesu akaita vatadzi. Saka Zakeo paakamhanya akanokwira mumuti womuonde haana kushedzera kuti Ishe ndiri pano vanhu vangondivhara. Jesu akasvika pasi pemuti akatarisa mudenga akati Zakeo buruka. Kureva kuti aitsvaga mumwe ndiJesu. Problem yaZakeo ndeyekutsvaga zvekumutsvaga. Hallelujah. Kune blessing iri meant for you kana uri mu right place. Pane nzvimbo yaunofanirwa kuva, zvinhu zvinofanirwa kusangana neyo zvikuwane ipapo. Ndikatiite a little bit deeper revelation. Ndoda kuti munzwe mazuva aya. Mukadzi ari kuenda kunofambira nyaya dzemwanasikana wake ipicture yemachechi too. Chechi yekutanga yemukadzi mukuru ndo Old Testament church. Mwanasikana wake is the New Testament church. Chavari kuda chinonzi chingwa ndiye Jesu wacho, the bread of life. But Jesu paauya ari kuuya kuzoenda pamuchinjikwa kuti ani nani anosubmita nekutenda kwaari aponeswe. So the New Testament church haifanirwe kutsvaga chingwa, nokuti the New Testament church ndiyo Jesu anova chingwa, ndiye akabva kumusoro achiuya panyika. Kureva kuti chingwa chakadonha chichiuya panyika. The New Testament church iri kutsvaga zvinhu zvakauya kuzotsvaka iyo. Mayava chavari kuda kuwana kuna Jesu kuti mwana wakumbire, achikumbirwe chinoenda kumunhu ari mu right position. Kana uri mubereki uri baba ukaona uchiita kukumbira kuvana vako, ndiremekedze, ndiri mugaro wevana vako, ndiri baba wenyu, ndiremekedze. Respect haikumbirwe. Respect inoflowa nekuita kwako kunodeserve respect. Amen. Kune zvisingakumbirwe zvinofanirwa kuflowa nekuti uri mu right position or you are doing the right thing. Hallelujah. Uchitiremekedza tiri madhara edu. Ukaona watodaro pane zvauri kupotsa semudhara zvaita kuti havapotsi, nokuti kana uri muposition yacho chaiyo zvinoflowa. Hallelujah. Thank you. Amai havane zvavari kutsvaga, but vaudzwa statement yekuti handingatori chingwa chevana ndichakuba. Kureva kuti zvauri kuda hazvipiwe type yako, asi type yako inozviwana ikaenda mu right position under the table. To be under the table is a picture yekuva under the word of God. Yes, correct. Hove hairaramiswe nemvura, inoraramiswa naMwari. But ikabuda mvura inofa, iye Mwari wacho aripo. Haibviri kuti haayabuda hayo but iri prayerful. Zvaiva zviri designed naMwari kuti hove irarame iri mvura. So ikabuda mvura yabuda mushoko raMwari. Ukareka kuti God commanded the waters to bring forth fish. So kugara kwayo mvura haisi choice, i command. Saka iye kuti hakunana madhimoni inobuda inooma Mwari aripo. Why not haibatsirike kana yabuda musystem yairidesign. Tine yeokwefedza yatinogona kutsvaga takabuda mukutenda Mwari, haigoni kuti reach out to us. Mukadzi uyu audzwa kuti chingwa chevana ndechekudya, haana kubatikana nenyaya yemba, but anochadzidza kubva pambwa kwayo. In once a domesticated animal yakatendwa kuti igare pamba. So kana chingwa chiri chevana vepamba, imbwa futi dzakatenderwa kugara pamba. So I can also benefit as the dog. Why you don't have dogs and an animal and I don't have such an imitation? We had a spectacular. Let us this for language chapter children. I'm done with the future to travel. So it's not for the travel, but we're for what we can take us to the people, for example. We'll let us have a pool and Maria. But I was thinking about them, straight man. Damara, not from your mouth, no money. Unawahi tena kumuda basi. Naona kwa hiyo. Kwa choka ni nishakuta ulibasa. Unadamani. Bata uchake mali uchaka basa. Wewe unazalika na nini basa? Unatambia. Kana uchiki unaona basa, wewe unaomba ile wale ndio kama. Wewe unataka kuona basa. Tapi yang mana bahasa itu? Coba disebut mengucap usulnya jelas. Dalam
basa mari akaushaye inokutemereka ngauzosana urakamusoke chinhu chinoti submission kuzvideredza kuti under a system inogona kukupa favor. Mufunge Jesu ari mwana wamwari akabva kudenga, haana kubva ari anoitirwa mweya mutsvene. Bhaibheri rinoti akabhabhatidzwa naJohani, mweya mutsvene akamuka senji vakaenda pamusoro pake. He was anointed, aenda musystem, aenda kuchechi yekwaJohani. Jesu ari mwari akanopinda chechi yaJohani kuti aone mweya. Nokuti apedza kubhabhatidzwa mumvura naJohani, denga rakavhurika rikati, this is my beloved son. Mweya mutsvene ndobva aburuka senji vachienda pana Jesu. Jesu achipinda kuti areceive the anointing, the spirit of God upon his head, atenda kuenda kwaJohani kundopinda musystem yekubhabhatizwa. Kuna systems anounlock heaven over your life. Ukazitsvaga wega hazviuye. Jesu anopinda prayer kuti awane mweya, anopinda kufasting kuti awane mweya, akanopinda kuchechi kwaJohani. Akatoti mudhara Jo, ngodinyudzawo. Ngudai, ingaravurika. Johani munhu, Jesu ndiye Mwari. But Mwari akakupa a picture yekuti there are things yekuti ukaenda under, denga harirezi kukupa chinhu ichocho. Kune blessing nefavor isingatsvakwe kuprayer, inotsvagwa muhumility kana musubmission. Ukataura izvozvo vanoti sokuda kudzidzisa vanhu kunamata vanhu. Hakuna matwe vanhu. But haugoni kunamata zvisina vanhu mukati. Nokuti Mwari wacho haadike direct. Anoti haugoni kuda Mwari kana usina kuda munhu. Anodika this way. Ukamuda direct anoti ai munhu ndari naipo. Proof yekuti unoda Mwari unotoda vanhu. Ukada Mwari Mwari anokurambira. Iye akati haugoni kuda ini kana wakatoveka munhu wacho. Correct. There are blessings, my systems. Ekuti nyama uchibati denda kuitire, you need to submit. 7 Kings chapter 4. Mukadzi akakanifirwa nemurume vakasara zvikwereti zvinokudii, munhu wamurume wakati powerful. Akatanga apa mukabva instruction, enda unokumbira zvitini. Nhamba yezvitini ndoichadetermine mafuta auchawana, kwete nhamba yeanointing. Nokuti zvitini pazvakapera, akati mwana ndipe chitini zvikati zvapera, Bible rinoti the oil stopped. Chakamisa oil haisi anointing. Elisha was too anointed. But pane statement yekuti mafuta akamira. Amirirei zvitini zvapera. Sei zvapera ndozvaawana. Awanirei zvishoma ndo vanhu vanotaura navo. Amen. Relationship yako nevanhu inhamba yezvitini zvaunogona kuwana. Ufunge mune zvinhu zvako zvawakapiwa naMwari, but zvausingagoni kuwana ukasada munhu. For example, vanhu jairisisa tinaroora rine vana varavakapiwa naMwari vari mani zvikada munhu. Amen. Thank you. Pauri papapa une vana waukanzi ndevako naMwari, but kusvika wada munhu uchaona vana vako. Ukagoda Mwari hauve wani. Kakunosikuzinji unoziva kuti Mwari vakasvika pakudzikira tsitsi munhu wakasika, kwete nokuti pane dhimoni riripo, but nokuti munhu iyeye akasina munhu. Saka mushoko richiti Mwari vauya kuna Adhamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, ivo vari tu. In other words, Mwari vakatoti tiri tuso pakatoipa because kushota munhu. Why? Nokuti shoko rekuti be fruitful and multiply harishada uina Mwari rakuda une mumwe munhu. Mukadzi ati chingwa chevana ndingapemunga ndokubvaziva kuti imbwa dzinofanira kuenda pasi petafura. Saka tine vanhu vokuti vari kutsvaga chingwa big time. Why? Nokuti havazive kune matafura. Tine zvinhu zvatiri kutsvaga ende tanetseka nazvo nekuda kwokuti takaramba kunosubmita muarea inonena blessing. Nzvimbo nenzvimbo ine zveko zvokuti ukaenda kune imwe nzvimbo. Saka chiona ukarwara ukaenda kuna chiremba ane mibvunzo yaanokubvunza, zvikuru sei akasaspect
malaria. Anokubvunza kuti makambofamba ere, makaenda kana kumadhigarweni, makaenda kuchirundu ere. Why? Anoziva kuti ukaenda ikoko, whether educated or not, mosquito haina basa nazvo. Saka une machances emalaria because wanga uri in that place. Kurati pane nzvimbo dzekuti ukaenda zvinogoitika zvega zvakadaro. Amen. Pane zvaunowana uri ukatoenda kuUK kutonhora hauudzwe kuti tekai bhachi kana kuti unoda kuparidza kuti tekai majaketi. Ndovhangeri rinopinda mauri kuti ndoda kurati environment ine zvainoinvesta mauri. Yes, correct. Nzvimbo nenzvimbo ine zvainoisa pauri. Kune nzvimbo inokodzera kuremekedzwa. Atikwatobva ukauya muno nekuna havakuremekedzwa nekuda kwokuti tobva iko. Pane nzvimbo inokutukisa kwete kuti wakaita chakaipayo ukodzi wakabva iko. Kana ukageza kana ukaita sei but ukaziva kuti wakabva iko kaipa. Une zvaunotapura nokuti wakabva kwedu. So pasi petafura is a picture of submission. A picture yekuziva kuti ndikava munzvimbo iyi pane zvinofanirwa kunditsvaga nekundiwana. First lady, kuti anzi first lady kungoroorwa napresident. Even kumbamoari akangouya pa first. Hautenderwi kuti anodziziva ndiye gotwe manje. Pauya akunzi first. Like position inopa respect. Pane nzvimbo yatinofanirwa kuva inoita kuti zvimwe zvinhu zvatinotsvaga zvinogeta upenyu hwedu. Tafura yatinotaura nezvayo ishoko raMwari. Tikava pasi peshoko raMwari, tikatenda mariri tikarirarama, pane zvinoderwa zvinokunoke. Nokuti tafura chayakanakira manje, imbwa kana iri pasi apa, vanhu havasi kuiona, yakafukidzirwa haioneki. But nyangwe isiri kuoneka inenge ichidya iripa. Waichinotona chingwa ndochinoenda kunemba ivanhu havasi. Saka vanhu vari supposed kukudzinga nokuti you are under a covering of a table. Havakuone yeti uri kubenefita uri kudya uripo. Tafura ipicture yecovering, kufukidzirwa. Munoziva kuti number one challenge yemunhu ndeyekushama. Mwari vakasvika pavakapfekedza munhu agoedza kuzvipfekedza ega. Nokuti munhu paakazvipfekedza ega akapfeka mashizha. Ari supposed kupfeka matende. So challenge yemunhu yekutanga yanga iri covering. Waedza kuzvipfekedza wega. Nokuti paakapfeka matende haanoziva kuti pagariswa naumeni. Pese pane ndehwe isaine kuti pane mhuka yafa. Pafa mhuka pane kudoka kweropa. So munhu atadzira Mwari anoda kuregererwa pachivi uye nekupfekedzwa panyama. Saka panofa mhuka pane a covering in the spirit yesin, then a covering over the flesh in the physical. But paakapfeka mashizha anga ari mutadzi akachena. Akavha nyama yake but achiri akashata mumweya nokuti hapana ropa rinotaura kukanganirwa kwezvinhu. There is a place pane nzvimbo yamunofanirwa kuva inodena zvimwe zvinhu zvinofanirwa kuuya patiri. Handi chinhu chese chinopindirwa muprayer. Kuva pasi petafura, kuva pasi pesystem ine blessing yekuti hazvichada kusimba kutsvaga ropafadzo yacho. Anonzi masystems ndeaya. Mwari vakati let there be light, kukava nechiedza. Rima ndokubva vadzoka futi, havana kukomplaina. Ndokubva vasika zuva rinotonga during the day. Ndokubva vasika mwedzi unotonga during the night. Kureva kuti there is light, let's spoken word. There is light from the sun. So malight ari maviri ane zvaanoshanda. Munhu wese ari munhu munoziva here kuti haana kusikwa naMwari. Uye kuda kutsanangurira. Vakasikwa naMwari mazita avo nawo ndiAdhamu naEva. Ameno kana uri Adhamu. But vanotoziva vakasikwa ndiAdhamu naEva. Vamwe vese hakuberekwa. Kaini naAbheri vakatoberekwa. Havana kusikwa. So Mwari unogona kucreata, but paacreata oisa a system inonzi reproduction. Zvinenge miti yaunoona panze haina kusikwa naMwari.
Mwari miti akasika akataura a word of command yekuti a seed must produce after its own kind. Not iriko in result here reproduction with the creation. So there are systems zekuti kana ukatsvaga Mwari uri paside uchira munana wako wakadesign kuti uve under a table so that the bread can locate you. Tine zvizhinji zvatatsvaka kupreya zvisiku. Mwari vaiti vakasika mhuka, Adamu zvaataura ndozita yemhuka yacho. Mwari vamasimba ose anga asika mazita emhuka, aitotemba munhu waasika kuti ataure. So kune blessing yaunogona kudai Mwari vandiitira yeti pane zvaunofanirwa kuita, one maybe to the elders to attract a favor and a blessing. Kune ropafadzo inowanikwa kana wangoenda pasi petafura yekuti kana ukatsvaga upiwe ndau iwane. Mukaronda nyaya ya 2 Kings chapter 2 verse 9. Elisha na Elijah. Elisha aikumbira Gabriel anointing. Anapiwa. Ukaelewa kuti a mantle fell from Elijah and Elisha picked the mantle. Fell akusuka kudona. Iya aiki kumbira utupei anapiwa. Hivi pamoja na wewe mjangu kule. Tikachapa Elijah kuna saka kwa kumbira kama sisi mwambeka. Baba kwa a mantle fell. Shakado ndio bado. But I'm not shame. You're going to see, but not all. But I should travel with that damage. Without seeing any division of blood, I'm not going to say Jesus not make a war. But we're going to walk away from behind our back at the name of the damage of our voice. I love the song, we don't need to touch. But you can even get there and one time, in our coming to touch. Coming to touch him, Shana. I need to touch once again. I will set the visa. But I got 4 years of the age of God. I need to touch. I'm going to touch you back again. But if I house, I didn't yet. Yet you are not shit. You are not just a bunch of beats. Let us have the right position. How will you look at the hand? What I mean, you must kneel. Not when you submit, when you surrender, when you worship, when you honor, the anointing that you set in honor changes your life. So that's when you add it in your hand back. She's the one who is about to go to the hand back. Let me get a hold of that has to sit down. You need to family that you are there, you are coming back. Jesus no glory, never give up, even what I pour. Anointing is able to be as well, but the anointing you respect can work in your life. Anointing that you honor, even in the glory, even the one anointing that has some punishment glory. Yes, I will make them, but I don't want someone to see. Why anointing not say that? But anointing the other way the platter, let's get it achieved. Just like the land. Right from the battle, when you sit down your arm, it just not factor for you. The position you want to locate at the end is a good time. Chimachana, asipokumba, alota amanya mambo aliyo anapenda kwa nayo kusia the Lord blessing. Muhimu sana. Akatubali blessing. Ndio tunaona ile katika roho steady. Roho zona mwili. Chakeni wewe ustareleka. Kisha ndaita, that's not the way ustareleka. Na hata zoeleka. Na hivi kama short speed za roho wewe. Se já vem virtual, se não morrer, vamos saber. Mas não me diz que ele boa, aí que a gente fez para morrer. Aí fica só direitinho na nossa boca. Não nos vai dar, porque você não
Position ya ufano wakuwa ine zvaino attractor. Pane nzvimbo yokuti ukagara uripo ukamira ipapo, there's a blessing isingakuchamba. Mwari ndimwari unoita zvinhu ende chero nzvimbo yauri, but that statement is half truth. Azvinzi Mwari anokukomborera chero pauri paanoda kuti uve. That's why I tuna Abraham ibva ikoko uenda. Iye ari Mwari anoita zvinhu ikoko akati manje ibva ikoko uenda. Kurati chero pauri it's half truth, complete truth. Chero pauri paanoda kuti uve. Nokuti pane position yaanoda kuti uve, pane nzvimbo yaanoda kuti uve. Amai avanzwa kuti azikutukwa ino. Hongu tenzi. Ingava nebhanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kureva kuti handisi designed kutsvaga zvese izvi. Ndikangoziva pane tafura ndikaenda basa. Tafura ndisiri kuonekwa ndakavharwa chingwa handishaya. Amen. Chinonzi humility chanyemisa vanhu zvinhu. Vanhu vari prayerful, vari powerful. Mweya wokusazvideredza. With humility you don't lose anything, but you gain something. Unoziva kuti Jesu akadhambo to an extent yekuti zvainetsa kuziva kuti ndeuyu paanga vari 12 achifamba navadzidzi vake. Munoita chakaita kuti Judhasi apiwe mari kuti dziratidze chii. Dzakasingaoneke nyore. Vakafanana singaiti. Waitofunga kuti ndipita. Anga asingaendi kumberi kuti varatidze kuti Jesu kumberi. Osa humility yakaita Jesu yaita kuti vanhu vatakuziva kuti ndiye here kana kuti ndiJoseph kana kuti ndiJames. Ukanzwa kuti Judhasi akuziva tokupe kuti ratidze. Zvainetsa kuziva kuti paitoda kuti pabhadharwe munhu anongedzera. That shows that he was humble. Kana akaita miracle anga asingashandira kuti Papa is in the house. Thank you. Thank you. Ufunge Jesu ainetsa kuziva kuti ndeuyu. Anga vakafanana. Anga akanyuruka akadzikama unge Peter. With humility you don't lose anything. Amen. Amatamu kingdom yamari nemakeys. Room imwe neimwe inoda key yayo. Thank you. Chinhu chinonzi kuzvideredza chinonzi humility chine attraction yeblessing iri serious. Thank you. Saka unoti ipapapa kune madhimoni anokudza kuti hazvina nebasa rese zvinamatiri Mwari wako choka Mwari wako. Iye Mwari pachake. Ani baba vako aine mwana wake zvamubata zvinoti moto nemvura. Jesu akadzinga dhimoni. Vadzidzi vakabvunza kuti taizvitadza sei? Let me show you a picture. Pakauya mudhara ine mwana Jesu anga ari mugomo Mount of Transfiguration. Chaitika pagomo apa kwakapia Moses naElijah vachitaura naJesu. Achiburuka mugomo achinoporesa mwana uyu. Dambudziko remwana uyu ndo anointing yabva kunoita impart Jesu pamusoro. Nokuti kana ari Moses akaberekwa akaiswa mumvura. Moses akapa vanhu breakthrough paRed Sea vakakrosa mvura. Moses wakarova dombo rikapa vanhu mvura. Kana ari Elijah anoti kana ndiri munhu waMwari, may the God who answers by fire. Kureva kuti he was a prophet of fire. Nenguva vanhu vaya kuzomutsvaga akati kana ndiri muprofita may fire consume you. Vanhu vakapiswa nemoto. So kana iri nhau yemoto pana Elijah, kana iri nhau yemvura pana Moses. Saka Jesu paari kutaura naMoses ari kutaura ari impact with the
grace upon the issue of fire. Say Jesus he was also man. That's why Bible is telling God akatomurara. Yet Bible not our God neither sleeps nor slumber, but not Jesus mali baakarara. Because he was man. So as man, I needed the grace of Moses. Why don't you know to riba sasa? Rinaiti mwana zikambata mumvura, zikambata mumoto. Saka kasanira rumero naita zimoto ne mvura. Ndawo zikurema na rapeni. Yes. Sheshi nitwe, mwenye Mungu pakati penu ani nyasha tsimana. Mu life mune vanhu vane blessing yekuti ukaenda pedyo navo. Lot anakudana wana mwari anakoli. But Genesis 13 inoti mombe dzaloti dzakawanda. Ari kuwana kupi blessing yekuti zvipfuyo zviwande aitevera Abraham. Amen. Mwari vakadana Abraham Lot akarongedzawo bheki. Thank you. Why nokuti Lot ane chaanzwa kuti Abraham ndi baba vemarudzi. Saka Mwari pavanoona Abraham vari kuona vanhu. Saka vanoti Abraham uya anofanirwa kusara tirimo muna Abraham. Hallelujah. Mombe dzaLot dzakawanda iye asina calling. Ukatarisa pamberi apa akazopedzera abatura raamanya netsoka asina chinhu. Why anga abva pana Abraham? Amen. Anga akanga kuti tiri kuwanda sei. Under the grace of the covering in life ya Abraham, Lot tino witness an increase in life yake. Ama dzangu kune imwe blessing inokuloketa when you are under uri pasi. Pane favor inouya nokuti waenda mu right position. Thomas anozikana as doubting Thomas, but ane chinhu chakaitika muupenyu hwake. Jesu akapiya akati Thomas ndibati, isa maoko ako, isa parutiva. The same Jesus, mukadzi auya kuzomuona kumakuva, Jesu akati usandibata asati kudzokera kuna Baba. Ipapa asati adzokera kuna Baba anoenda kuna Thomas otibata. Thomas anobatiswa sei zvikurambirwa vamwe. Baba rinoti Thomas akaungana nevadzidzi vari mumba, Jesu akaapiya. Kureva kuti Thomas nyangwe akaramba zvaitaura vamwe vadzidzi, but anabuda chechi. Aipinda iyoyo ine zvaari kuramba iyoyo. Yes. Vamwe vachitedzi vamuka, voti aiwa but kuservice tikutanga nguva na 8 unomunarimo. So he remained part of the team. Ndobva awana an extra blessing ine chekuita nekuramba uri panzvimbo. Hama dzangu Thomas, Jesu haana kutsvaga Thomas. Jesu akapinda mumba mune vadzidzi and Thomas was with them. Hallelujah. Pane ropafadzo ine chekuita nenzvimbo yauri. Pane pasi petafura panoda kuenda. A picture of humility. A picture of submission. Kune nyasha dzinoflowa nokuti waenda pasi perimwe bvute, pasi peimwe muti. Jesu ndinomupa kumira pamuti achiti Zakayo buruka. Iye asina kushedzwa kuti ishe ndiri pano. Zakayo une chaakabata kuti Jesu kana ari Mwari andifanirwa kumutsvaka, iye ngaanditsvake. Why? Nokuti ini ndiri mutadzi. Zakayo aiva mutadzi zvaizikanwa muJeriko. Zakayo aiva mutadzi zvaizikanwa nevatadzi. Amen. Unoziva kune level yekuti kana uri murombo unosvika pakuva murombo zvekuti vamwe varombo vanokutyira tsitsi. VemuJeriko vatadzi but vaiziva kuti kuna Zakayo mutadzi level rake rakaipa. Amen. Paakaenda mumuti wemuonde aenda muposition inoita kuti agone kutsvagwa nokuti Adhamu atadza akapfeka mashizha emuonde. Mwari vakauya vachitsvaga Adhamu apfeka mashizha emuonde. Saka Zakayo mutadzi akangoenda pamashizha emuonde akutsvagwawo. Position yaakaenda inonena kutsvagwa. Amen. Ndandibudze chimwe chinhu. Baba rinoti Zakayo aida kuona Jesu. But mapete enyaya Jesu paakaona Zakayo ane statement yakataura, buruka tiende kumba. Vanoenderei kumba nokuti Zakayo arikuda kuona una basa rekumba. But Jesu anoti handei kumba. Why? Mumuti wakwira Zakayo ivhangeri. Amen. Maonde akatsvuka panze kunze ane mwana shoshe mukati. Zakayo kana ari panze pemba anoda kuona Jesu, but mukati memba yake akaba mari ane mari dzevanhu. Saka muti waakakwira waitoudza Jesu kuti mukati ndo muri mayasi, panze panapa ndiri right terrible, but mukauya kumba muchaona kuti ndavhara vanhu zvakunyanya.
Chokwadi. Unoziva kuti paunopfugama uchiita prayer, Mwari vanoona zvinhu zvausikade kuti vaone iwewe. Why? Nokuti vanoona mwoyo mukati, vanonzvera mukati. Herodhi akaudza mawise men kuti Jesu ukamuwana mwoyo muchinudza ndoda kumunamata. Vaona Jesu vakatopiwa warning kuti musadzokere kwaHerodhi. Mwari vakaita beyond mashoko, vakaona kuti munhu ane jealous, he wants to kill, but kunzoko vari kuti kudii, ndoda kumunamata. Osa ukasanzvera mwoyo unova a victim yevanhu vanotaura zvakanaka but vane wrong agenda. Yes, correct. Thank you. Munhu anoda kukukuwadza, uye achinoda kukukuwadza anoti I love you so much. Yes, correct. Otozoona kuti ndakauya kuzorohwa. But munhu akati I love you, ana kuti I want to kick you. And pamuchato vanoti you may kiss the bride. Vakoroma vanomunyatsonzwa vakanzwa senge you may kick the bride. Maroyero anoita munhu ka. That's true. Ane mtima ina kunzwa mamushi. Handingatore chingwa chevana ndichipa kumbwa. Ndokubva adziva kuti pane posiyana nezvinofanira kuenda. Iye Jesu ndiye chingwa. Saka tinochiwana papi akaenda pamuchinjikwa. Akarohwa akapara akakwadzwa ari pamuchinjikwa. Tikatenda maari tinopona. Jesu ndiye chingwa chakabva kudenga chakauya kwatiri. Kurati mukadzi ari kutsvaka zvinhu zviri available but iye ndiye ari missing under the table. Kune blessing itoripo iri waiting for you but hausi right position to receive. Hallelujah. Mwana wako mudiki kana akadza apasa kuprimary azviite kuti umutengere motikari. Nyika inokurambidza kuti usamupi. Haatendere kudriva ari under 16. Uchiti abati mari dzangu mwana wangu haabvumirwe kuti aenjoy blessing yawatenga. Waizera rinosvika parinolimita zvipo. Amen. Maturity kukura kwako kunosvika pakunokulimita zvipo. Ini ndinoamwe sekuru vangu sekuru bana. Amai vangu vakandudza chokwadi kuti mwana wangu sekuru vako yanjodzi yangu. Sekuru vaenda amai vakazondudza kuti sekuru vako havaudzwi paunogara. Itsotsi. Saka sekuru bana kana tikawirirana sei handivapa adresi. Why huno hao unovanyimisa mabenefits kuvazukuru. Ukama uripo but yekumoti ndisekuru bana imahwani. Unozwa kuti mzukuru uri papi ndiri mutauni. Vakaramba kuenda paposition yekuti varemekedzeke vagamuchirike. Ukama uchinje uripo ndisekuru but vanosvika pakuchena musoro vasingazoti mzukuru anogara papi. Why? Because vakaziva paunogara unogona kusvika imba yashangu. Sekuru bana. Amen. Mukunamata munana sekuru bana. Denga rinotoziva kuti hayi emuchechi anouya but sekuru bana. Avatopasvadzika vakomborereka. My God. My God. Position. My God. Pane position yaunoti ukaenda iposition of respect. Character inokuisa paposition in life. Osa kuti munhu akaitirwa chinhu chakanaka kuvanhu vose unzwa kuti kuti aiva anodeserva munhu. Character inoita kuti udeserve zvimwe zvinhu. Being under a table is choice. Nokuti pane paunombeya uchitsvaka zvinhu zvakagadzikwa patafura chako rega kutsvaka zvinhu enda pasystem. Nokuti kana imbwa iri pasapa haina need yekurwisa kana kuchema kuti ndipeiwo chingwa. Kune kasimba karipo kanonzi gravity kana kukonzera kuti zviri pamusoro zvidzike pasapa. Kureva kuti kune nyasha dzekuti ukaenda under there is a system yekuti hauregere kuchiwana chingwa uri ipapo. Honga ungachiwane as loaf, unochiwana mumafufu but my ingredients remain the same. Tine vanhu vasingabhilive muzvidiki vanongoda zvihombe yeti tina Mwari anoita zvidiki zvine maresults mahombe. Amen. Mwari akasika nzou ndiye akasika mosquito. Saka uchiona kuti munyika vanhu vacheme nenzou vanochema nemosquito inouraya malaria yapedza vanhu kwete nzou. Kamosquito kadiki kane mainfects kudarika nzou. Amen. Thank you. Kutoni zuva reanti-malaria. My God. Nzou havana basa nadzo. Hakuna anti-elephant, anti-malaria. Kadiki so but kapedza munhu kane maresults.
So kune blessing in life inouya nokuti pane zvidiki zvauya kwauri ukasachemera zvakakura. Hallelujah. Yes. Dai Mwari andipawo zvikuru, dai Mwari andiitira zvikuru. Kune nyasha zhinji muzvishoma. Enda pasi petafura hapauye lofu pasara, but lofu iro riri kubrekwa kuti riuye in small particles, but it's still the same bread. Amen. Amen. Chingwa ndechevana hachipiwe kumba. Chamupa kufara kuziva unhu hwevana kuti vanodya vachirasa-rasa. Ukava right interpretation yezvinotaura shoko raMwari, unogona kusangana neblessing mushoko rinenge rwadza. Saka uchiona asi musi anofara kana rimwe shoko rataurwa. Kune vanofara nokuti vane manzwiro. Hama dzangu, Mwari pakati kuna Gideon, pavanhu vari kunwa mvura nemaoko, enda nawo, vari kungonwa nemiromo, ngavadzoke. Difference iri pamanwiro kwete pakusanwa. Amen. Shoko tinorinzwa zvakafanana, but zvatinoita naro zvakasiyana. Thank you. Vari kunwa mvura nemiromo vari kutonwawo, vari kunwa nemaoko vari kunwa, but sei Mwari ada vanhu vari kunwa nemaoko. Vanhu vari kunzi nyangwe shoko vachitenda rinoparidzwa nemuromo vane mabasa ari involved pashoko racho. Vanhu vari kunwa vakatarisa kwavari kuenda, but vanongonwa nemiromo vanhu vaakungoenjoya zviripo, vari kuza focus nefuture. Thank you. Thank you. Thank you. Manwiro ane difference inoita kuti Mwari vanzwe kuti uyu anohwina, uyu anoendeka nayo. My God. Chingwa ndechevana, saka unhu hwevana vanongodya vachirasa-rasa. Saka kana chingwa chiri chevana isu tirimbwa, one thing chandinoda pavana, character yavo yekurasa. Saka kana ndirimbwa mukutsvaga pane tafura ndonyara. Kune blessing inouya nekuda kwekuti uri right position. My God. Kune position inocommanda respect. Munhu akakukwereta mari akadzokera kuZimbabwe akanopinda kuARMY akapromotwa akatanga kuva bodyguard wapresident, even vakauya kuzoita hari kumusha kwenyu uchizoziva kuti uya nemari yangu, unotoziva kuti haichapfunzeni. Hazviite kuti uye nepresident vachitaura kuti imbomira tsano $5 yangu, unotoziva kuti ndanyura. Position iyoyo inoita kuti nyaya dzimwe dzivharike. Unenge wakuudza vanhu sokuti patane mari yangu kuseriko, enda kakuendeke. Unoziva kungwara kwakaita shiri dzekuHarare, ukada kuti pfuura nerekeni ikamonomara paState House, haiendi kuseri kwemuti unowanda, inonyatsobuda pachena, so yakamhara moto paState House. Inoziva kuti ukangoda kupfuura iwo ndowatowo shiri futi, wakutopfurwawo uriwe. Kune position yekuti haudi kuita mitsimba, things will flow. Amen. Thank you. Kuva mu right position kunoattracta right things. Kune nzvimbo inodenha ropafadzo. Zvimwe zvatinotsvaka nekukumbira hazvitsvagwe, hazvikumbirwe, zvakadesignwa kuflowa kuvanhu vari mu right place. Hallelujah. Vakomana minamata yavo kuti dai Mwari andipa musikana ari right, please namatire ndipiwe musikana ari right wokuroora. Secret iripo, iwe ukava right, Mwari akatendeka zvokuti haatore zina kunakanyisa pakanaka. Usati wati Mwari ndipe ari right, ingova right. Ukangova right, unoattracta zvakanaka nokuti Mwari vakatendeka. Yes, correct. Thank you. Zvakanaka zvaunoda zvinodisevhere kuuya pauri iwo zvauri. My God. Thank you. Yes. Kune a position inokonzera law of attraction. Kana uri mechanica utsvage grease, panopera mwedzi unongona wovhudisire grease. Hapana paunoona mechanica achimbozora kuti vanhu vabate shuwa kuti tinomakanika kachi, ungazoshayawo grease wanausapuruma. Grease racho hatomborida, maoiri hatomboada, asi panopera wiki unoona ane maoiri, haatsvagi maoiri. Yes. Mubasa rake mune maoiri. Amen. Muna Mwari mune ropafadzo yekuti uchipedza nguva kuitsvaka, you must know what to do. Hallelujah. Thank you. Saka iye achiti vanhu vangu vapara nekushayiwa ruzivo. Why? Nokuti ukasaziva manje, ukasaziva pekuenda nezvekuita, nguva yekuchema nekuzvitsvaga yakawandisa.
be in the right position. Hallelujah. Thank you. Thank you. Thank you. Andi munhu paanoberekwa ntanga kuda musoro. Yeti paunoya panyika paunofamba musoro mudenga. Sei achiuya munhu ari mu-upside down wrong position. That's a picture. Nekuti kana unoya panyika usati wafamba funga. You need knowledge. Musoro ndonofanira kutanga. Ndo chinhu wani chekuti ana chiremba havagona kugadzira chiri artificial. Ukada kupa ruoko vanokupa artificial leg. Gumbo artificial leg. Musoro hakuna. Kana vakazonzi vachaita science mumberi umu hakuna artificial head. Knowledge inokosha. Why? Nekuti taswera tichitsvaka zvinhu zvisiri supposed kutsvagwa nesu. Amen. Amen. Enda right position. Imomo mune nyasha dzakati hanzi naMwari Elijah, I've commanded the ravens to feed you. Yes. Makungu haasi kutsvaga munhu ari kungoenda pabako pane munhu. Haana zita remunhu. Murume akangoenda panzi there right place chingwa chiri kuuya ipapo. Kurati akasaenda ipapo makungu anogona kusvika nechingwa pasina munhu. Nzara haiti kuti makungu akufidhe but kune nzara kuva panzvimbo. Jesu achida kufidha 5,000 people. Anongoti vanhu vane nzara vape chikafu. Akati vaparidzire vhangeri rekutanga, tell them to sit down. Kurati pakafidwa vane nzara vakagara pasi. Vane nzara vanoteerera. Nhamo yedu ndeyekuti Mwari akuonere nhamo yangu. Nhamo yako vakaiona but hausi panzvimbo vanoatisa that blessing. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Kuchemwa nekudemba haisi law of attraction yemiracle yeblessing. Mukadzi Luke chapter 7, mukadzi afirwa nemwanakomana ari kuenda ari pagedhi re9. Jesu paakaona vanhu vachibuda akatakura chitunha, haana kutanga amutsa mukomana akafa. Akaenda kuna mai vake akati, mai nyararai. Anotangirei nokuti kunyararidza munhu afirwa akushande nokuti chafa chacho chiripo. Anotochiona kuti mwana afa omuti nyararai, hanyarari. Asi ukatanga wamutsa mwana woti mai nyararai, vanonyarara. But moto yaJesu akatanga nyararidza amai. Amen. Chinochemedza chichiripo. So amai pavakanyarara zvakaita kuti Jesu agone kumutsa mwana. Why? Nokuti kunyarara kubhiliva, kutenda kuti kuchema kwapera kana uya. Thank you. Thank you. Thank you. Kune position inoattracta blessing. Kune nzvimbo yaunofanira kuva spiritual. A spiritual level, a spiritual place. My God. Yes. Maturity ine zvainoattracta. Kana tikaparidza kuti Mwari anoita minani atoda kunamatira vanhu, hakuna kamufana kanga weke grade 3 kuti ndinodawo ndebvu. Ine handikanamatira ndokukodza kuti kura dzinobuda. Akangokura dzinobuda. Kuna kuti kune zvinhu zvakadesignwa naMwari tunozviwana wakura. Kana zvinoenda pasi kana kakaita 10 days fasting. Ndikutaura kuti ndebvu ngadzibude nezita raJesu. Ukakura dzinobuda. Hazvitsvagwe kuprayer, zvinotsvagwa mumaturity. There is a position inoattracta zvinhu zvawakuda. Respect inokuisa muposition. Honor inokuisa muposition. Worship inokuisa muposition. Prayer inokuisa muposition. Kureva kuti every key, every level iposition yekuattracta zvimwe zvinhu. My Lord. Hallelujah. My Lord. Dai Mwari akandigomborera ndikachengeta nherera. Mwari ngaandipe mari zhinji ndichengete nherera. Pashoma wadii kungoita wani. Amen. Amen. Unoziva kuti ukatendeseka muzvidiki zvinoattracta zvihombe. Hapadi prayer yekuda zvinhu zvizhinji. Zvaunoita muzvishoma ipicture kuna Mwari kuti zvikawanda anoita sei. Saka tona nhau yegiving kuti Mwari akandipa ndinopa. Pane iripo tanga tono. Amen. Mwari akandipa ndotopa. Kopa shoma iripo ibomudenha. Position yekureceive unosvika mairi negiving, kwete necrying, kwete nemisodzi negiving. So maprinciples ari mushoko raMwari anoisa vanhu mumapositions to receive. Vanhu mufundisi tanamatira zvinhu zvisinganamatirwe nekuchemerwa kuna Mwari kuti vatipe zvakaiswa mumacategory masystem yekureceive kana time right place. Hapana kuti itsvage kuti tafura iende pasi.
kutsvaka chingwa. Ukaenda pasi petafura chingwa chine tsika yekudonha chichienda pasi petafura unochiwanira ipapo. Dyira mupozisheni yako. Unoziva kuti kune munhu asikaiti basa rinoshamisira but anoswera achionana napresident every day. Baba anotogerwawo kwapresident. Muneye haasi musoja hatyise anogera zvokuti anoswera achitotaurana achitobata musoro kukati chimuya achitotaura kuti dzakaoma musoro iti achitogera zvako. Iwo hautenderwa kuvabata nekufunda kweso ari kudyira muarea make. Ari pasi petafura yake akava professional wokugera zvokuti anogera president. Uchiti ukaona paTV uchitya ene ngachivaudza kuti akuna kuomesa gotsi saomesa gotsi muarea make ende arove asungwe. Une nyasha dzakaiswa naMwari mauri but uri busy kutsvaka kuti ana ndinoita nezveidaitawo. Kana uri kulevel yedimension yekunzi urimbwa usacomplain. Amen. Pasi petafura. Yes, correct. Thank you. Vazhinji vedu kucomplaina inhau yekuti hatifanira kuziva patinofanirwa kuenda nezvatinofanirwa kuita. I love examples. Murume anonzi Varasipi mumadhirama nemunomuziva. Ane mhanza yaanoita iri artificial so. Chitoita mari achidii. Vamwe vane original mhanza, no sense. Vakashaiwa kuziva kuti zvine mari. Anotoisa mukepe hadi kuti ionekwe. Vanhu vanofungidzira kuti ndofunga zvinoitwa naNiki ndo zvine mari ndo zvakanaka. Yeah. You can do small things in a greater way. Saka utaona kuti kuZimbabwe ine company inonzi Crystal Sweets inoita zvemasweet. Havagadzire simbi. Havaite chiombe vanoita tudiki twakawanda. Inotoita profit kutoita over millions company yemasweet. Todarika inogadzira simbi kana ufu. Wai vanotogadzira twakawanda. If you can't do great things, even a grace to do small things in a greater way. Yes, thank you. Thank you. Unoziva kuti chinonzi mari zhinji chii? Ishoma yakaunganidzwa. Tushoma kuunganidza inonzi yakawanda. Mwari ngaakupe nyasha dzekuunganidza zvishoma uye nezvizhinji. Kuti haisi mati inda takaitwayo mafufu vamwe vachiwana chingwa. Muri kudya chingwa. Dimension yemadyiro yasiyana, but at the end of the day muri kuita partake the same meal. Vanhu vatisatone zvinoitwa nevamwe vanoshuva dai ndiri ningi zvauri izvozvo you are wonderfully and fearfully made. There is a blessing in you yekuti ukaziva pekuenda chingwa haushaya. Thank you. Zvaita kuti vanhu vadye zvakasiyana siyana. Yes. Imbwa dzakudyawo pasi petafura. Tenzi vari kudya pamusoro petafura, imbwa iri pasi. They are eating the same meal. Time inosiyana nokuti paanodya chochedza tinoti nonokei but kunonoka hakusi kuti hauchadya. Yeah. Usati manonokera azhinji anofunga tebhura yacho haisiriyo. Usava nemwoyo wekuzodza tafura kuti pamwe hachisikuona ndikandivedzere kusodza. Unozikanwa kunzi uripo paizunza. Anozoda kucheka kuti koinda yako kusheka sheka. Dzikama. Amen. Amen. Tenda Mwari uri pauri papa wakadzikama. Stand still and you will see the salvation of the Lord. Hallelujah. Yes. Zvawakanamata ukachema kuti Mwari ndiitire vakazvinzwa. Saka shoko rauya enda panzvimbo inoarisa kuita zvinhu izvozvo. Panoendwa sei? With prayer, with worship, with respect, with honor, with humility. Marquis anoisa munhu muposition. Amen. Alright. Yes. Thank you. Naman hindini yake yakangouya nokuti pane paakagonawo kunzwa musikana webasa achitaura. He was a commander by nature pabasa rake, but he was commanded by a small girl to go to Samaria. Pamwe pacho swallow your pride. Be humble.
kune healing ya Naamani yakauya nekuti akagonawo kungonzwawo kamwe kamunhu kachitaura. Usakune vamwe vanhu vekuti Pauro haana basa stereki, but anotaura zvinokukonekta kune zvine basa zvakanyanya. Amen. Thank you. Be in a place yekuti unonzwawo zvinotaura vamwe despite your position. Amen. Kune zvinodonha nekuti uri pasi petafura. Ndakupira tisunge tinamata. Hallelujah. Munamato wako ndewako ndewekuti Mwari, show me where the table is. Ndanzwa nekutsvaga basa ramakandipa kudhara, but nokuti handisi pasi pesystem inounza that blessing. Yes. Thank you. Ndakaranidziro nyaya yaBhoazi kuti akarora munhu kumunda kwete kulocation. Ziva kune munda unokonzera wanano yako. Amen. Be in a place that attracts your blessing or that connects you to favor. Kuti tinamatirane munhu abatwa pamusoro. Zvakanaka kuti munhu ave neruzivo, azive pekuenda, azive zvekuita. Pasi petafura panouya chinhu chauri kutsvaga ichi chakadhizelwa kuti chiuye kwauri, but nokuti kana usiri pasi petafura hauchiwani. Jesu ari kukupa mukadzi wechinhu akamuudza zvekuita nepekuenda nekuziva, blessing ikawanikwa. Akanzi you are a woman of great faith. Great faith yabva pakuti agona kutena an insult into a blessing. Hallelujah. Mamwe mashoko anokurwadza ari aligned for you kuti urape wakazvideredza kwete kupindura beki. Imagine kunzi kudhakwa wanyanya aigona kusumuka kuti akadhakwa kuita sei kwini kusina mwana, but akanzwa kuti Mwari pano unoda mufundisi nekuti hapasisina somebody to encourage us. Mwari vakamupa mwana. Mwari anopindura nenzira dzinorwadza dzimwe nguva dzekuti anototi ndakatumirwa vanhu kwete iwewe, but tiri kutsvagwa mauri kuziva zvekuita. Prayer, humility, worship, mapositions, makeys kunamata anoita kuti usangane nezvimwe zvinhu. Ngatinamatai. Baba, tinokutendai.